Zimbabwe Electoral Commission Chairperson Priscilla Chigumba involved in road accident. Azvibere mushe muri Zimbabwe pane chitiko chinoshamisa aiwa chinoonekwa kuti aiwa pane a truck aiwa inozwa lose control ndobva yanodhuma mota dzakanga dziri kumberi kwayo chisanganisira aiwa ne Priscilla Chigumba muri Zimbabwe. Azvibere mushe sanambira mashoko anobuda nyogwa kutagwa nevanhu vachiti aiwa Chigumba achiita rufu apa she's cheated death. Notobva subscribe like turn on the bell like tipina panapa mu the Zim celebs vanyora vachiti Priscilla Chigumba, the chairperson of the Zimbabwe Electoral Commission ZEC, has reportedly been involved in a road accident. The incident is said to have occurred along the Harare-Chirundu Road. While official details are still forthcoming and her current condition remains unclear, early reports from various sources have brought the incident to public attention. Do mashoko anobuditsiwa aiwa nevakomana veZim celebs vanga vasiri sure, but up to now takuziva kuti aiwa zvirunzi Priscilla Chigumba, this accident was fatal, but iye hake aiwa hapana kana any damage kana kuti hapana kana any sky akasangana nayo, ari fit, she's okay. Do mashoko anobuda achitagwa panapa. So munoziva kuti Priscilla Chigumba is an icon wamunoziva kuti ari involved pane nhau aiwa Zimbabwe Electoral Commission dzezec dzema-elections dzekuti vanhu vanouya vachidhauta ma-elections vachiti ndo vakomana kana ndo vanhu vari kuinvolva mugurigwa kwema-elections. Vagari venyika yeZimbabwe vanouya vasingafari nekupukunyika kwamukuona aita achipukunyuka parufu apa vachiti aiwa ade vaenda vakomana ndo vanhu vari kutitambudza munyika. Ndoda kuti izvezvi munogona kutoona ipapo pachitongopera kana wiki pane patoya imwe mota yake new one brand new iyo yatodiscardiwa yatorightwa off. Mashoko anobuda achitogwa nevanhu vasingafari nechitiko chaunoona kuti aiwa these guys ndo vanhu vanyazokonzeresa kutambura munyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi kunapo pesection medu. Subscribe, like and turn on the bell icon.